zvikuru nemuverengi ativerengera zvakanaka kubva pekutanga na mama vatiimbira himi yekutanga ndatozoti ndichaikumbira iyoyo muzondirekodhera yandiitira zvakanaka zvakanyanyisa ine mashoko akadzama. Regai tipinde mushoko raMwari kumbe maminitsi mashoma shoma. Panapa tauya kuti tinamate tiri online. Nguva dzedu dzapindana uye dzachinja. Imwe nguva munhu anogona kuti zvino online Mwari angabata here, Mwari angafamba here, can God touch anyone online? Ndoda kuti ndikurangaridzei kuti Jesu anoti achifamba anoudzwa nezve mwana wemukuru wezana akanga achirwara. Ndobva ati handei kumba ndinomunamatira. Bhaibheri rinoti vachienda ikoko kwakabva nhume yakabva kumba ichisvikoti kwaari vachiri munzira. Amukodzeri, right? Anosangana na Jairus, anosangana nashe, anoti amukodzeri kuya kumba kwangu. Imimi ingotaura shoko chete. Mwana wangu, muranda wangu agoporeswa. Jesu anotaura shoko risiri pafoni, risina kompyuta kana internet. Otuma shoko nemhepo. Shoko iroro rinonobata murwere obva apora. Kana Kristu aikwanisa kuporesa pasina internet, how much more can the word of God move even on a platform like this? I want to assure you that the power of God is present to touch you and every situation in your life. We are living in a time yekuti vanhu vazhinji kutenda kwavo kwakuperevera. Vanhu havachakwanisa kumira nekutenda kuti Mwari anogona kuita zvaakareva kuti anogona kuita. Manheru ano mashoko angu haana kuwanda. Ndangouya kuzokusimbisai uye kuzotsinidzira chokwadi chekuti Mwari haashanduke. Ndiye the same yesterday, today and forever. Kana aiporesa mumazuva akare nanhasi anoporesa. Kana aiisa nzira pasina nzira kare nanhasi anoisa nzira pasina nzira. Shoko raMwari pataverenga zvikamu zvitatu zvataverenga zvinobatirana pazvokwadi inotidzidzisa kuti Mwari anopindura munamato. Hama dzangu, ndoda kuti mutende uye mubate zvokwadi kuti tina Mwari uye tinonamata Mwari mupenyu. Mwari akasika nzeve, iye anonzwa. Iye Mwari akatisika nemufananidzo wake, anotiva nenzeve dzinonzwa. Bhaibheri rinotidzidzisa kuti nzeve dzake hadzina kudzitirwa zvokuti angatadze kunzwa munamato yedu. Manheru ano patichasvika panguva yekunamata, ndoda kuti utende mumwoyo mako kuti Mwari haasi kure newe. God is not far from you. The Bible says he is a present help in times of need. Hama ndo dzingaita kure, asi Mwari wedu ari pedyo nesu. Bhaibheri ratidzidzisa chokwadi chakavanzika, chakadzama. Rikati iro, whatsoever thing you desire when you pray, believe that you have received it and it shall be yours. Whatsoever thing you desire. Hapana kutaurwa price pakanzi zvakachipa. Kana maakunamatira zvakachipa zvinotengeka, kana maakunamatira zviri pedyo zvinowanika. Shoko riri kuti whatsoever thing you desire. This evening, I don't know what is the desire of your heart. I want you to know that we serve a God who is not intimidated by the size of your desire.
No matter how great is your desire, this God is able to make a way for you. Whatsoever thing you desire, when you pray. Chikonzero vanhu vazhinji vasinganamate ndechekuti havana chishuvo chemoyo. Ukapinda mumunamato nemunhu ane deep desire, hazvinetse kuona kuti uyu munhu uyu ane a deep desire. A desire chidokwa nekuda chinhu zvakadzama zvokuti unoti handigone kusava nacho. Mwari ndiitirei. Munamato une simba unofana kudhraivhwa nekusundwa ne deep desire. Bible riri kuti whatever you desire when you pray, zvoreva kuti kana ndashuvira chinhu, chishuvo changu nekushuva kwangu kunofana kundisunda kupinda panzvimbo yekunamata. Chii chauri kushuvira manhero anhasi? Pane vamwe vari pano vari kutsvaga kuporeswa naMwari. Pane vamwe vari pano vari kutsvaga vana. Pane vamwe vari pano vari kutsvaga breakthrough kumabasa. Pane vamwe vari pano vari kutsvaga kukura pakunamata Mwari nekuziva Mwari. Shoko raMwari riri kutisimbisa kuti whatever you desire, let your desire turn into prayer. Let your desire turn into prayer. When you pray, believe. Saka kana wakunamata pamusoro pechauri kushuvira, Bible riri kuti tendai pamuri kunamata ipapo, tendai kuti mava magamuchira. Believe that you have received it. Ndozvinotaura rechirungu. Rinoti believe that you have received it and then you shall have it. Zvazvikaita ndezvekuti tinofana kutenda. Vazhinji vanotenda kana vachinge vazviona. But Bible rinotidzidzisa kuti hatifambe nekuona asi tinofamba nekutenda. Uye kutenda kunouya nekunzwa shoko raMwari. Varoma chapter number 10 verse number 17. Kutenda kunouya nekunzwa uye nekunzwa shoko raMwari. Saka manhero ano patiri kutaura shoko raMwari, ndiri kutenda kuti shoko irori riri kunza kutenda mumwoyo mako. Ukarigamuchira, ukaritenda kuti ishoko raMwari razvokwadi uye Mwari unoreva zvaanotaura uye unotaura zvaanoreva, shoko irori rinogona kuti ugova nezvinhu zvaunoshuvira kubva kuna Mwari. Believe that you have received. Mubvunzo woti saka tinogamuchira papi? Tinogamuchira patinozozviona here kubva kuna Mwari kana kuti tinogamuchira patinonamata? Ukanzvera vhesi irori zvakanaka uchaona kuti kugamuchira, as much as God is concerned, kunotoitika patinenge tichinamata. When you pray, believe that you have received it and then you shall have it. Saka unofana kutotenda kuti pauri kunamata ipapo Mwari ari kutokupa. Zvinogona kunge zvisati zvabatika kana kuoneka nemeso, asi ukatenda kuti Mwari atokuitira, zvinooneka pamazuva napanguva yapanyama. Manhero anhasi ndiri kutenda kuti varipo vakanditeerera vari kundinzwa, as long as you believe kuti Mwari shoko rake ibenyu uye rinopa upenyu, chipi nechipi chauri kushuvira kubva kuna Mwari, Mwari anokuitira. Believe that you have received it and you shall have it. Chikamu chataverenga chandinofarira chiri kuna Mavambo chapter number 25. The Bible says, and Isaac prayed so much for his wife Rebecca. Mashoko ekuti so much anoreva kuti pakarohwa munamato yakawanda uye kwenguva yakareba. Kana usati warinamata zvekuti vanhu vanenge vakuti mai ava vanyanyisa kunamata, mukoma baba ava mwana uyu anyanya kunamata, imwe nguva hausati wasvika palevel rakanamatwa naIsaac. Isaac prayed so much for his wife. Ndinotenda nekuti Mwari watinonamata haangopindura munamato yedu chete, uye anogona kupindura munamato yehama dzedu nevadikani vedu vatinoda, vatiri kutsvaka kuti Mwari avaitire zvakanaka. Akanamata haasi Rebecca, akanamata ndiIsaac. Asi Mwari achipindura munamato, nekuti Bhaibheri rinoti paakanamata
Mwari akamunzwa akabvuma kunyengetedzwa naye. Farira rechirungu rinoti Isaac prayed so much for his wife Rebecca, and the Lord was persuaded by him, and the Lord answered his prayer. Tina Mwari anopindura munamato. Hama dzangu manheru anhasi, ndoda kuti mutende zvokwadi kana paine chamuchatenda kuti kuna Mwari anopindura munamato. Musanyengedzwa. Munamato wega usingagone kupindurwa naMwari, mundibate apa. Munamato wega usingagone kupindurwa naMwari, munamato wausina kunamata. The only prayer that God cannot answer is the prayer you have not prayed. But if they be a people to pray, there is a God to answer. Manirano maniru ekupindurwa kweminamato na Mwari mpenyu. Manirano maniru ekureceive ma-answered prayers. Kana ukatenda shoko raMwari kuti Mwari ari pano uye Mwari ari pauri ipapo uye simba raMwari ritori pano, munamato wako uri kutopindurwa naMwari. Ndiani unoziva zvichida svondo rinosara ropera, meso ako atotarisana nechapupu chekutendeka kwaMwari, nekuti tina Mwari anopindura munamato. Akanamata Mwari akamunzwa. Zvino Mwari haasi mutsauri wevanhu. Iye Mwari akapindura munamato waIsaac, ndiye Mwari achapindura munamato wako manheru anhasi. Mwari akapindura munamato waAbrahama, ndiye Mwari achapindura munamato wako nhasi. Zvinogona kuita sezvatora nguva. Abraham zvake zvakaita makore 25, asi hakuna musi usingasviki. I hope muri kundibata. Hakuna musi usingasviki. There is no day that does not arrive. Pane zuva rekupindurwa kumunamato wako. After 25 years, Mwari akapindura munamato waAbraham. Akazvara, ndoda kuti ndikucherechedzei ndikuratidzei chimwe chinhu chakavanzika. Abraham anobata mwana naSarah vane 25 years. Mwana anozvarwa ndiye Isaac. Isaac akazvarwa after 25 years dzekushaya mwana, ndiye watiri kuverenga nezvake iko zvino kuti achiroorawo mudzimai wake anga ane 40 years. But mukaverenga tsamba iyi inotiratidza kuti paakazozvarwa vana akanga ane 60 years. Zvoreva kuti iye kuti azvarwe pane zvakarwisa kuzvarwa kwake for 25 years zvikazokundwa nekutenda. Achizvarwa zvakakundwa namadzibaba ake zvinoteera zvomurwisa zvakare. Iyewo oita 20 years achitsvaka mwana, but anokunda nemunamato. Manheru anhasi kana paine zvaiteera dzinza neropa nerudzi rwenyu zvanga zvichinetsa kukunda, ndoda kuti ndikusimbise ndisidzire chokwadi ichi mauri kuti Mwari unonzwa munamato uchikukundira. Anokukundira. Mwari anonzwa munamato is going to bring victory on your behalf. Whatever it is that defeated other people in your family shall not defeat you, because there is a God who answers prayers. The Bible says Isaac prayed so much and God heard his prayer, and Rebecca his wife conceived. Pane vamwe vedu vari kunamatira vana vavo, vari kunamatira varume vavo, vari kunamatira madzimai avo, vari kunamatira mafundisi avo kuti Mwari avaitire zvakanaka navazukuru. Mwari ari kuzopindura munamato wako mumwaka uno usapera mwoyo. Zvauri kunamatira muupenyu hwevadikani vako Mwari anozviita. Nyange vari vana vanga vachirema, vaine nyaya dzanga dzichirema mumwoyo, tikanamata Mwari anopindira obata vana nemhuri kuti kupupura nezvapupu nechapupu chekutendeka kwake chigopinda muvanze dzemisha yedu. Ndinotaura nyasha dzaMwari pamusoro peupenyu hwako kuti uone kutendeka kwaMwari nyangwe manheru iwo ano. Bhaibheri rinoti Mwari apindura munamato wake, Rebeka anobata pamuviri. Hatizivi kuti taipi yekutadza kuita mwana yaRebeka yanga iri ipi. Hatizivi kuti chii chaicho chainyanyonetsa. But chatoziva ndechekuti Mwari paakapindura munamato, Rebeka akabata pamuviri. Imwe nguva pane zvimwe zvinhu zvisiri kubatika paupenyu hwako.
imwe nguva ndezvomweya, imwe nguva ndezvepanyama, imwe nguva marelationships, imwe nguva mukana yekubasa, imwe nguva mabusiness opportunities, imwe nguva vana vasiri kuita zvakanaka. Asi manheru ano tichizonamata, ndiri kuona zvanga zvisingabatike uye zvanga zvisingabatire paupenyu hwako zvichitanga kubatika. Kana Mwari akapindura munamato, pane zvinhu zvinotoitika panyama, zvinoonekwa navanhu, zvinotopata pupu kuti Mwari apindura munamato. Imwe nguva vanhu havakuone musi waunonamata uye havazivi musi waunonamata. Paunopinda musecret closet yako uchichema kuna Mwari, uchinamata kuna Mwari, tiri pano paZoom, vazhinji havapo, nehama neshamwari dzedu hadzipo, navavengi vedu havapo. Asi nemusi unopindurwa munamato wako naMwari, I want to assure you that everyone shall see that God has answered your prayers. Tina Mwari anopindura munamato pachena, yakanamatwa pakavanzika. Minamato yaukanamata pakavanzika isingazikanwi navanhu. Mwaka uno Mwari andituma kuti ndikutaurire kuti yakuzoita zvibereko zvinobatika paupenyu huno, zvekuti navanoona nemeso, nevasingatende, nevanonyunyuta, nevaikuti hauchibati, nevaikuti hausviki, nevaikuti haupagare, nevaikuti hauzvigone, vachazviona kuti Mwari ndiye mubatsiri wako uye Mwari apindira nyaya dzako dzapindirwa nedenga. Bhaibheri rinoti Rebheka akabata pamuviri, but ndoda kuti ndimhanye nemi zvishoma. Bhaibheri rinoti abata pamuviri, ndinofunga akatofara akati Mwari abvisa kunyadziswa kwangu, akafara akati Mwari apindura munamato wangu. But Bhaibheri rinoti pane vana vaye vakatanga pakatanga kuita dambudziko mudumbu. The children started creating a complication mudumbu imo. Ipapo ndo patinozoona Rebheka pachake akuenda kuna Mwari, akaenda kuna tenzi akanoti kuna Mwari, kana mandipindura munamato wangu zvese zvaringana, ko dambudziko iri riri kubva papi? Aripo here ari pakati pedu anoti imwe nguva ndakanamata kuna Mwari ndikatenda kuti Mwari apindura munamato andipa marriage. But marriage andinotenda kuti answered prayer kubva kuna Mwari yakazodevelopa dambudziko, uye yazodevelopa dambudziko rekuti ndiri panzvimbo yekuti ndiri kuti kana Mwari makapindura munamato wangu, ko sei zvinhu zvakamira zvazvikaita? Ko dambudziko iri rakubva kupi? Kana Mwari makandipa basa iri, murimi makandipa, ko sei dambudziko iri rakusumuka kubva pabasa? Kana murimi makandipa business iri necareer iyi, mukandiita chiremba, mukandiita munhu mukuru, mukandiita mubatsiri wavanhu, ko dambudziko iri rakuzobva papi? Bhaibheri rinoti Rebheka akadzokera kuna Mwari. Kana waita dambudziko nechaukakumbira kuna Mwari, usapera moyo kana kutuka Mwari, dzokera kuna Mwari akakupa blessing iyoyo. Kana mwana anetsa, vana zvipo zvinobva kuna Mwari, dzokera kuna Mwari akakupa mwana. Kana marriage yanetsa, dzokera kuna Mwari akakupa. Kana basa ranetsa, dzokera naro mberi kwa Mwari. Wochema mberi kwa Mwari woti Mwari honai. Bhaibheri rinoti paakasvika, ndofunga Rebheka aitarisira kuudzwa kunzi pane dambudziko rakakomba rakakura rikadai. Achisvika ipapo Mwari anotanga kutaura naye zvinoshamisa. Anomuti Mwari hatombotaurire zvedambudziko rake. Anobva atoti kwaari, there are 2 children in your womb. Actually, there are not 2, but there are founders of nations in your womb. Listen to me. Sometimes God allows certain complications. Imwe nguva Mwari anotendera mamwe machallenges kuti auye parwendo rwenu, kuti nekuti atirasa, but ari kuda kuti koka, ari kutsvaga chikonzero chekuti tidzoke mukunamata. Vamwe vedu kana tadzirwa, tagadzikana, zvese zvaringana, mota dzapo, dzimba dzapo, vana vapo, varume vapo, madzimai avapo, Mwari atiropafadza, tinokanganwa nekurasa Mwari. Imwe nguva Mwari anotendera kuti paite complications apo nepapo apo, kuitira kuti tidzoke uye tirangarire kudzoka kuzotaura naMwari akatanga basa rakanaka muupenyu hwedu.
kuna akanditeerera ari pano ari kuti Mwari complication iyi iri kubva kupi. Ndauya kuzokuudza kuti Mwari andituma kuti ndizokuudza kuti yanga ingori nyaya yekuti Mwari anga achida kungoti udzoke palevel rako rekunamata, udzoke palevel rako rekuzvipa kuzvinhu zvaMwari nemukuziva Mwari. Vari pano vari kukokwa naMwari, pane vari kanditeerera vari pano vari kudaidzwa naMwari kuchiyero chekunamata, chiyero chekuverenga shoko raMwari nechiyero chekushumira chawanga usina kutombo chawanga wane nguva usina kumbopinda machiri. Imwe nguva ndosaka Mwari achitendera challenges kuitira kuti tidzoke kwaari. Amen, amen, amen. Tidzoke kwaari, tinamate kwaari. Bhaibheri rinotaura kuti Mwari ataura naye haatauri pamusoro pekuti mune vana chete, anototaura prophetic destiny yevana ivavo neramangwana ravo. It took 20 years kuti vana ava vazozvarwa, asi Mwari akapindura Munamati. Hama dzangu, ndichipedzisa, handidi kuti nditore nguva yakareba, ndichinopedzisa ndoda kuti ndikusimbisei namashoko aya. Tina Mwari anopindura Munamati. Ndogarodza vanhu kuti usaseka munhu ane ukama naMwari. Anogona kunge ari wepasi pasi kana zvakamuomera, asi kana aine mukana wokunamata usamutarisira pasi, nokuti Mwari unogona kuchinja nyaya yake kamwe sekubwaira kweziso. Never look down, never laugh at a praying woman. Never laugh at a praying person, because at any time God can turn around their lives. I've come to let you know kuti vakakuseka, they laughed too early. Those who mocked you too early, because your God is getting ready to do something marvelous in your life. The last laugh belongs to God. The last laugh belongs to God. God will surely answer your prayers. Chawakanga uchinza ufa wakabata na maoko ako, Mwari nedenga vatendera kuti uchibate. Ndo chikonzero nemusaka tasanganiswa naMwari. Haisi coincidence kuti tasanganiswa naMwari paplatform ino nenzira yatisanganisa nayo. Mwari ane chikonzero chatisanganisira chekuti upenyu hwako ushandurwe naMwari. Manero eshanduko yaMwari paupenyu hwako. Zvaukanza ufa wakava, Mwari ari kuti unokwanisa kuva izvozvo. Zvaukanza ufa wakabata, Mwari ari kuti unozvibata. Kwaukanza ufa wakasvika, Mwari ari kuti unosvika. Kwakanzi vana vako havaende, Mwari ari kuti vanoenda. Kwakanzi mhuri yako haifi yakagara, Mwari ari kuti vanogara. Varipo vanogona kunge vachipika izvozvi, vachirovera bute pasi nemishonga vachiti anodzoka kuAmerica ikoko, kuCanada ikoko, hazvibati, hazvifambe. Manheru anhasi shoko raMwari benyu riri kumira newe. Mwari anokukundira. Bvisa kutya muhana yako, uvimbe naJehovha nemwoyo wako wese. Utende shoko riri kuuya kwauri manheru ano, kuti Mwari anokuda, uye nekuti anokuda hapana chakanaka chaanogona kukunyima. Bhaibheri rinoti, he who could not withhold his one and only begotten son, will he not with him give us all things? Kana Mwari akakuda, kana Mwari akandida, kana Mwari akatida, akatipa mwanakomana wake mumwe oga anonzi Kristu Jesu, chii chimwe chaangatadza kutipa? Chii chimwe chaanogona kutadza kutipa? Zvakanzi haupore. Chirwere ichi chakauraya mbuya vako, chikanobata mai vako, chakubata izvozvi unorarama mukutya kuti zvino panobudika herapo. Ndauya kuzokuudza kuti tina Mwari mupenyu, panobudika. Chakauraya mai hachizokuurayi, chakauraya mbuya hachizokuurayi. Mwari ari kuchidambura kubva paurapa. Kana ukatenda unoona kubwinya kwaMwari. Jesu anobvunza Mary naMartha kuti handina kukuudzai here kuti kana mukatenda muchaona hukuru nekubwinya kwaMwari? Manheru anhasi pane mudzimai weruwadzana achaona hukuru hwaMwari nekugona kwaMwari. Ndichipedzisa 1 John 5:14 ndo yabva yazotiti, and this is the confidence that we have, that if we ask anything according to his will, we know that he hears us. And if we know that he hears us, then we know we have already received
what we ask of him. I know it is the will of God for you to be healed, because by his stripes, the Bible says you were healed. Unoziva sei kuti kuda kwaMwari? Tinoziva kuti kuda kwaMwari nokuti shoko raMwari rakativimbisa. Chese chaukavimbiswa neshoko raMwari kuda kwaMwari. Kuda kwaMwari here kuti ndiroorwe. Bible rinoti none shall lack her mate. Hapana achashaiwa anomuroora. Saka kana ndazviona mushoko raMwari ndobata shoko raMwari, ndomira neshoko raMwari, ndoti vana vangu vanoroorwa. Ini ndinogara muwanano yangu nokuti shoko raMwari rakandivimbisa kuda kwaMwari. This is the confidence that we have in approaching God, that if we ask anything according to his will, he hears us. Manero ano handidi kuti nditore nguva yakareba nokuti toda kuti tizokwanisa kubata zvimwe zvikamu zviri paprogram, but ndinoda kuti tibate mashoko aya ekuti Mwari anopindura munamato. Munamato hakusi kupusa, kunamata hakusi kupusa. Prayer is not an expression of weakness. Tinonamata nekuti tinoziva kuti Mwari anobatirana nesu patinonamata. Tikanamata tinorayira denga kuti ripindire munyaya dzedu dzepanyika. Munamato kukoka Mwari kuti Mwari apinde munyaya dzedu. Manero Mwari anopinda munyaya dzako. Dzako dzapindirwa nedenga. Zvichaoneka namaziso apanyama kuti yako yapindirwa naMwari mupenyu. God bless you. Regai ndidzorere nguva kuvabati veprogram.